handiti aiwa ndeti tichitenda Wcknell vakati kwanisa kuti ongorora kuti recognize se in sport yedu yebhora inini ndinoti mudziyo uyu hausi wangu. Mudziyo uyu ndewe vatsigiri vebhora, all football fans in Zimbabwe and outside Zimbabwe vakafamba neni, vachiri kufamba neni murwendo rwebhora kunyanya rwemawarriors. Saka ndoda kuti kumhuri yeZimbabwe iripo mudziyo uyu ndewenyu nemawarriors. Kana uchisapota Dynamos, Highlanders, Caps, Rentals, team EPS yaunosapota mudziyo uyu ndewenyu. Kana uchisapota mawarriors ndewenyusa.